mhuri yeZimbabwe, ndoda kuti nditaure nemi pamusoro the government of Zimbabwe. YeZANU-PF kubva mugore ra1980 yakatonga nyika for 44 years kusvikira nhasi. I understand kuti varipo vazhinji, and actually there are millions of Zimbabweans vasingazive kuti government yakabva kupi uye yakaitwa nani, because ndinonzwisa kuti vazhinji vanongofunga kuti yakabva kapakurwa hondo nevarungu, saka ndokwakabva the government of Zimbabwe ya1980. Izvi ndiri kuzvitaurirei? Ndine information yandoda kuboretsa. Yatoda kuboretsa, tine chinangwa chekuti kana vanhu vakuenda kuhondo kunorwa against ZANU-PF, vanofanirwa kuziva chikonzero chavari kurwira. It is not only just about kuti ndatibvisei ZANU-PF. Hatidi kuita mistake yakaitikwa kuma70s pasecond Chimurenga, kuti makomrade aiuya achitora vana muzvikoro, vakomana nevasikana, vachidzi endei kumoza tinotraina nhau yokurwa hondo, endei kuTanzania. And they were so juvenile, vakange vari vaduku vazhinji vavo, and vanhu vaitorwa, they knew nothing about politics. Vairwira Zimbabwe havasingazive, ndo zvakange zviripo. They were so young and innocent, to the extent that the Rhodesian government yakatozotaura kuti masoja, endai kumaruzevha munovharisa zvikoro zvose mugore ra1977. Vaona kuti vana vari kupera, vari kutorwa, vari kuenda kuhondo. Zvedi ndo kwakabva makomrade, a lot of Zimbabweans, vamwe vakafira kunyadzonya, kuchimoyo, kutembwe nekuZambia. Vazhinji vavo, they knew nothing about Zimbabwe, kuti Zimbabwe yavari kurwira iyi ine upfumo hwakaita sei, ine how many square kilometers of land, productive land, mamines mangani. They did not know kuti muZimbabwe mune mapurazi mangani akakura sei, mune maindustry mangani. Vazhinji vakanga vasingaziva kuti Zimbabwe ine how many millions of the people at the time. Vakanga vasingazive kuti mune maguta mangani, vakanga vasingazive kuti co-production yeupfumi hwenyika hweRhodesia hwakanga hwakamira sei. Vanhu vangonzi endei kuhondo. So nhasi ndine zvandichada kubata-bata zvichaita kuti ZANU-PF isvike pakugomboka, because they don't want people kuti vazive chokwadi ichi. Right, now iripo yekutanga yandoda kutaura ndeyekuti at this darkest hour, which is nearest to dawn, ndinofarira kuwanzotaura panguva dzakadai vazhinji vakabatwa nehope, vamwe vachirota zvinovhundutsa, zvinotyisa, vamwe vachisangana nezaruro yedenga. So ndiripo kuti kana muchinge mamuka, as you shall open this voice note you are listening to right now, ndoda kuti muzive, fellow Zimbabweans, kuti hurumende yakazotonga nyika from 1980 zvakatanga kuita ndezvokuti vazhinji vakangonzwa kuti kuLancaster House kuBritain ndokwakaendwa.
vazhinji vangoverenga mumabhuku kuti Longest House Conference, Longest House Agreement. So Longest House building iri United Kingdom muguta reLondon nechekumavirira. So ivenue kana kuti ihotera inoshandiswa kuitira meetings makuru. So vari kuvenue iyoyo inonzi Longest House. It was a long process. Saka vazhinji kana vachizwa pamusoro peLongest House vanofungidzwa kuti yanga iri conference yakafanana nekuenda United Nations. Vamwe vanofungidzwa kuti yanga iri conference yakafanana nekuenda kuma-Commonwealth meeting kana mameeting anoitwa nevanhu kuSADC kana kuChina kwavanoenda. Kwete, vakatanga kuita mameetings mugore ra1979 muna September. Variko vana Robert Mugabe, vakagoti October, vakagoti November, vakagoti December, mwedzi mina, 4 months variko. So muna January 1980 zvavakange vaita for the last 4 months dzegore rakapera zvakanopresentiwa ku the British Parliament na Minister of the British Foreign Affairs. Zvikanzi zvataida kazvaita vanhu ava chivapa independence. Muri kunzwisisa? Apo makomrade vakanga vari kuMozambique kuhondo vari musango kwadedzerwa ceasefire. So from September gore ra 1979 up to December vana Mugabe vakatombova nenguva yekupota vachikwira ndege vachiita ma-ups and down. Vanhu vakadesigna the government of Zimbabwe who were supposed to be in the government because it was a long thing. Macomrade vechishona vazhinji vanga vari vana vadiki, vamwe vasina kudzidza vakangokumbwa muzvikoro kuti hendei tinorwa hondo. Havana chinhu chimwe chete chavaiziva pamusoro pegovernment. For example, zvakamboitika muna 2008, 2007, 2008 Morgan Tsvangirai paakawina ma-elections. Akaramba for the 1 month he did not know what to do. Do you still remember? Morgan Tsvangirai wina ma-elections. He did not know what to do. Kuti, how do you take over the government? So vakomana vari ku-Longest House ku-Britain. Kamuzi Banda, the president of Malawi. Kenneth Kaunda, the president of Zambia. Don't forget kuti nyika idzi dzakange dziri part of the Federation of Rhodesia, kuti Southern Rhodesia inova Zimbabwe, Northern Rhodesia Zambia neNyasaland Malawi. Dzakabenge dziri nyika imwe chete. Saka nekuda kwekuti mari yeRhodesia yakange yakasimba. So 1964 Zambia neMalawi zvichipiwa independence vakaadopta mari inonzi kwacha. Yakange yakatodhakwa zvayo, yakange yakaneta. So maZambians neMalawians vakaramba vachida kushandisa mari yekuRhodesia nokuti yakange ine simba guru. Nyika yeRhodesia, nyika yeZimbabwe inyika yavakagara vakachiva even pamari yeFederation of Rhodesia neNyasaland. 1 pound yacho yakakumashure kwai kubackground yakange ine Great Zimbabwe. So vaitozviziva kuti inonzi nyika iZimbabwe, kwete Nyasaland, kwete Northern Rhodesia. Vaizviziva kuti chinonzi nyika iRhodesia.
So vapiwa independence vakaona varungu vachitiza Nyasarandi, vakaona varungu vachitiza kuZambia vachienda kuZimbabwe. These are the same varungu vakange vane zvavakange vanyora zvavaida paconference yeLancaster. So kuconference yeLancaster nhau yakanyanyonetsa iland. Ngomo akati tiri kuda land. Vana Mugabe vaiti tiri kuda one man one vote, hatinei neland. Mapurazi avazotora musuno. Ana Mugabe vaiti hatinei neland. Munhu aitaura zveland ndiJoshua Ngomo. Muri kunzwisisa? Vana Mugabe vaida one man one vote. Ndio yavaiti tiri kurwira, ndio yavaiti tiri kuendera kuhondo. Vana Mugabe havana kuendera kuhondo kuti vatore the land kubva kuvarungu. Why? Because vana Mugabe timu yavo yese vakange vari vana vemabwidi vanova maNyasarandi, vakange vari magarden boy nematea boy evarungu. I've told you these truths before. Ndakakupai list. So tisati taenda mberi kwatiri kuenda, ndoda kuti everybody anzwisise chitsotsi chikange chiripo pakudhizainwa kweThe Zimbabwean government, so that masoja ari muZimbabwe kana taakuti takurwa hondo reZANU-PF vanzwisise zvatiri kurwira. Mapurisa vanzwisise zvikonzero zvatiri kurwira. Those who are in the justice system nemagadhijeri vanzwisise kuti kana zvichida tichizosungwa tiri kuendeswa kumajeri, tiri kuendeserwei. Vabereki kana vachinge vakutoona tichipinda munyika nemadzishe, they must know why, because kune zvimwe zvinhu zvavakavanzirwa zvandakuburitsa. Kenneth Kaunda wekuZambia naKamuzi Banda ndo vakadhizaina a shadow government, and they had enough time vachidhizainira Mugabe kuti mabumbwa nemabwidi vaite take over Zimbabwe from the Shonas. Ndo chokwadi chinorwadza. So muna 1980 muna January vana Mugabe vakabva vatsvaga vakawirirana nemurungu yanonzi Mr. Edward. Ogamuchidzwa wanga achitaurwa nezvake, uyo anga ane mabhazi akawanda. Akarayira kuti mabhazi aende kuZambia kunotora maZambians kuti vasikoita take over the government of Zimbabwe. Mamwe mabhazi akaendeswa uko kuMalawi akanotora maNyasarandi anga ariko kuti vauye vabatsire pahurumende yakanga yagadzirwa naKamuzi Banda naKenneth Kaunda yeZimbabwe itsva yemabwedi nemabumbwa. It is for that reason why mabwidi akaramba akadominate government nemaparastatals. Because from 1964 Zambia neMalawi under Kenneth Kaunda naKamuzi Banda, they had enough experience and exposure to governance. So by 1979 vakange vagarisa munhau dzezvematongerwo enyika nekubata hurumende, saka vaida their own puppet. At the same time maBritish aidawo wavo. So Kenan Banana became the first Zimbabwean president representing the British interest. So Zimbabwe payainzi inotongwa nevanhu vakabva kuhondo, it was a propaganda. Because this other guy, the first president Kenan Banana Sodindo,
He was imposed by the British. Hakuna kuhondo kwaakambenda. So Dindo Banana was never a member of ZANU-PF. Akaiswa Britain to represent the British interest in Zimbabwe. Because the president is the head of state. Ndiye anenge achinzi ane simba pamusoro peland. So the British interest panhau yeland dzaimiririrwa naKenan Banana. So Dindo Ngochan. Did you know this? Saka ZANU-PF ayaikwanisa kudzinga Kenan Banana nokuti vanga vakarayirwa izvozvo kuBritain. Muri kunzwisisa nhau iri panapa. Now mubvunzo ndewokuti zvavakauya ana Mugabe kuMozambique kwakange kune hama dzakawanda dzikange dzaenda kuhondo. Pane here pamakanzwa kuti mabhazi akatumirwa kuMozambique kunotakura vanhu? Hakuna mabhazi akaenda kuMozambique, but mabhazi akaenda kuMalawi nekuZambia kunotakura vanhu vanoskorana the government of Zimbabwe. I think nawi hamunambobvira makainzwa, but Mr. Edwards wacho ndofunga manzwa mumwe mukomana anga achitsanangura pamusoro pezvake. Ndiye akanyengedzwa kuti takura vanhu ava, akashandiswa neZANU-PF akaraswa. So vazhinji vari kubvunza kuti zvaindishamisa kuti why manyasaranda akawanda in the government ivo vasina kuenda kuhondo. Murungu ainzi Edwards, Mr. Edward, ndiye anga nekambani yemabhazi akashandiswa kunotora a government. That is why muchiona kuti vana Victor Matemadanda havana kurwa hondo, but vanonzi makomrade, vanotozikanwa kuti vaidriva mataxi kuZambia. How is it that they ended up in the government? A government yange yakarongwa nana Kenneth Kaunda nana Kamuzi Banda. Ndichakutaurirei mangu mashoko futi. Ari mazhinji about this. So kana tichinge takuenda kuhondo, hatidi vanhu vanoenda kuhondo vasingazive kuti toda kunorwisana nani, pazvikonzeri zvipi, pamusoro pei. Right, tinofunga munhu wese ari pano pachivhitivhiti azvinzwa zviri kutaurwa naChairman Geoff Judah. Chairman Geoff Judah vazama kutaura zvinangwa zviri kuda kunzi zviendere vanhu kuhondo, nekuti veruzhinji havasi kuziva kuti hondo iri kutaurwa vari kuenda vachirwisira nyaya yechi, iri nyaya yei iri kukonzeresa kuti vaende kuhondo. So ndo nyaya yazivisa pano kuti kuhondo tiri kuenda zvakati nezvakati nezvakati. Ndofunga mese mazinzwa. Naizvozvo tinokutendai nekutsigira kwamunoita zuva nezuva, nekusapota kwamunoita isu veRex TV. Tinokutendai muri Zimbabwe, murambe makadaro, rambai makashinga kusvika rusununguko rwawanika kumuri Zimbabwe. maAmbassadors movement haisi political party, asi kuti movement iyi ndiye maAmbassadors. Kana taura kuti maAmbassadors inenge vari vamiririri vanomiririra vanhu kuti kodzero dzavo dzidzoswerwe kwavari mushure mekujoina ZANU-PF. Thank you for watching. Thank you.